Vanoziva vanoti kuriko banga kwarakabva. Pane leaked chat yabva kuCID ichiti iyo mother mamamai Mutangadura vakatorerwa foni kuti paitwe ma-investigations pachida kuonekwa kuti banga rakabva Mumbai here kana kuti kumwe. Zviri kunzi zvawanikwa imomo zvangosiya vanhu vakangoti kana nazvo. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Speaking of death, tisataenda kure, we are introducing to you a diaspora cash funeral policy. Manzo zvakanaka tiri kutaura nyaya dzecash. Kana muchinge mawirwa nedambudziko muri kwamuri ikoko nemhuri dzenyu, munombozvibvunzawo here kuti zvichafamba sei? Takatemba here maGoFundMe? Takatemba here mombe dziri kumusha kuti dzichatengeswa kuti tigorepatriata mabodies kubva kudiaspora kuenda kuZimbabwe? So what we are saying, we are giving you a cash funeral policy inoenabla kuti kana muchinge mawirwa nedambudziko muwithdrawe mari iyi mugone kubatsirika. Tiri kutaura immediate family, asi hatipereri ipapo. We know kuti diasporans are also breadwinners kwavari kubva. Tiri kuti even the extended family is also covered within that one as well. Tinoziva kuti hapana box rinotengwa kana diaspora isati yapinza mari, ende pamwe pacho rufu runogogodza muhomwe muchirova mhepo. So this funeral policy inokuenabla kuti withdraw mari ubatsirane nevamwe kana vachiviga kuZimbabwe. If you also want to buy your plane tickets uchipinda uchindoona uri paground, zvinogona kutibatsira. Yes, we know kuti vanhu vakarongeka asi ngatiwedzerei kurongeka nediaspora cash funeral policy. Why are we encouraging this? We are very nomadic. Basa rikabudira kuNew Zealand ndaenda, rikabudira America ndaenda. We need a cash funeral policy that is going to cover you uri pauri papo. I'm going to leave a link in the description box. Just follow the link. Panama agents that are waiting to explain how much you pay and how much you get as your payout kana mchinge mawirwa nedambudziko. Regai tienderere mberi nenyaya yedu from inbox. Apparently the CID took possession of the wife's phone. The hired robbers then began demanding payment after completing the job, unaware that they were actually communicating with the CID. Message yakubva kuna T something pakaipa 1/7 vekupfuura Mtangazi abatwa pagazebo patorera pfuti ati takatumwa nemukadzi but vamwe 6 ndeveku Epworth taive 7. So this is unverified as yet. Nyaya iripo ndeyekuti vakomana pavakapinda vakangotora $10 ndokubva vatora phone. Behavior yemarobha zacho ndo yakazosiya vanhu vakawanda vachida kuinquire kuti what happened. Vakomana vakasvika pagate vakavunza security kuti tidescribire vaMutangazi vanorara murumu ipi. Vari kunzi vapinda mukati vakangosvika vakabvunza mwana kuti baba vanovata murumu ipi. Vana ndokuvaratidza kuti vanorara murumu ipi. Vapinda muya pane brief negotiations dzakaitwa kuti pane mari iri kuAbato mundogona kukupai. Vakomana vari kunzi vakairambisisa ndokubva vangoita basa ravanga vafambira. Ndo zvazoita kuti CID ine kupindira inzwisise kuti what went wrong, and banga riri kunzi riri kupointa kuna mai. Munongoziva nyaya dzakadai dzinenge mimba hadzivanziki ichangotsvagwa chete. Manetizens ari kuti Shadaya anongotukirwa mahara, zvaiva pachena hazvo kuti he was targeted, that's why Masi Namba akatora foni yemudzimai. Ende kupusa kwacho they made it so obvious. Hai, sometimes gender yangu inomborasika. I wonder akura seiko mukadzi uyu. Musikana angatozviona ari a rich widow. Marry at your own risk. If it is true amai ava ngavasungwe, vakadzi vese vadzidze. Ini hangu chero nditadzirwe sei ndoda kuramba ndichiona benzi rangu. Baba vacho vanonzi vanga vava nevakadzi hobo, saka ndaona kuti vakazosangana neanogona kudhiga goridhe. Takazvitaura kuti after divorce mukaita reconciliation, takazvitaura then boom, vakadzi muchafariniko tizorore veduwe. Zvinorwadza, firo yake yandirwadza. Kuzimbo live kwakambotaurwa zvakare neumwe akadzidza achitaura kuti this whole saga does not make sense. So tichangoverenga manyorero avakaita pano ari kuti iye there is something deeply unsettling about the brutal killing of businessman Joseph Mtangadura, and the more details emerge, the more it looks
less like a robbery and more like a deliberate kuurawa chaiko. The official line from the Zimbabwean Republic Police is that this was a robbery. But let's pause for a moment and consider the facts. 7 armed men stormed a 13-roomed farmhouse in Ruwa, known locally as Mtangadura hideout. They are heavily armed. They are covering their faces balaclava. They bypass valuables. They ignore the offer of the cash at an abattoir over Vashuda Vamtangadura in cold blood, and they take only $10 and a cell phone. If that was a robbery, it was a strange one and most pointless robbery in Zimbabwean history. The key detail that changes everything: before entering the house, the gang reportedly asked the security guard for a description of Mtangadura himself, suggesting they had a very specific target and a deadly mission. This wasn't random. This wasn't desperate thuggery. This was precise, personal, and planned. This left the family torn and the community in shock. Mtangadura and his wife Patience had recently reunited on June 15 after a divorce. Just 2 months later, their second chance at love ended in bloodshed and trauma. She survived but was left unconscious. The emotional psychology toll of this night will haunt that family forever. Meanwhile, the Ruwa community, tight-knit and quiet, is now in fear. If someone like Mtangadura with security could be hunted down like this, were you safe? What really happened at Mtangadura hideout? This killing has all the signs of a hit job, not a robbery. Targeted violence. No serious loot taken. Cold blood rejection of cash in exchange of life. Quick coordinated escape. Was this a business fallout, a family vendetta, or part of something darker tied to land, politics, or buried secrets? We may never know unless the truth is pursued beyond the surface. So izinto zvakanyorwa nevanoziva vakati vedwe tinoda kunzwisisa kuti iye aimbodanana naniko when he divorced the wife. The wife knows more than we think, possibly dating a high-ranking political figure. Why was she left to survive? Plus, when you divorce, never trust the person again. Kuzouraya chaiko. So all this happened 2 days ago. Then mzuara nasi pozo budama leaked chats arikuradza kuti mother was involved. Chi chakadaro chinenge ngozi. The survival of the wife leaves a lot to be desired. There was a similar inside story somewhere, and it came to light that it was an inside job. By who and for what benefits? It remains unanswered. The wife has more questions to answer and maybe a story to tell. Varume, they surround themselves with danger. A snake has to be close to bite. This enemy is a very, very close someone. Kune vanonzwisisa criminal mind vari kuti ivo marobhers haawanzoshuta kana muchinge mango cooperate, especially mukavapa mari, and kana mafaces avo ari covered, aiwa vanongoziva kuti hatifi takazikamwa. But if you identify them, then ndo pavanotuka, pavanokushuta. If they took nothing and were not unidentified, then definitely it's a hit. There is more to this story, and it's said that the once peaceful Zimbabwe has turned into a killing field. Maybe back in the 80s, munhu aitoti akaurawa, nyika yese yaitoita kuzungunuka. But iko zvino yakungoita kunge paurawa kuchaidzo.